Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Ese ma boti ese. Ese. Sa abatule ne boti ba. Tuena ne iri raba. Abatana ga kumiru Zambia. Tatuna ga Zambia. Askuna ku. Ilo ndo tusiza Zambia ira kuti tine partano buruka futi bambera. Oiro ndo tusiza Zambia. Tenda. Sa bakumana ngawe tigadzire tipinde. Bina mene. Wana katinda twende. Uto buda pa disco. Okay. Banyare. Uto buda pa video, no? Onde tuka? Chupegere. Anjoke ko. Takushipina mvura manje kuti chiyambuka hayo hapa. Takudzokera kumusha. Takudzokera mauri maviri kapo. Bwere straight. Tashitona kumusha. Tashinanga nepachijuju, apa tawayambuka nechijuju. Ananga bondia. Wetu. Seguro ndikuona makwenda ku Zambia. Muri kuenda unoitei ku Zambia? Mu Zambia ndaunotora mishonga ndokwato wanzichera mishonga mizhinji. Lazi ndokumusha kune munoona nemuri unochera mishonga kuti asikura kwasa kudetsera. Izvozvo. Saka vanokutarisirei zvarini? Pasina zvavhiringidza chitatu ndofana ndinge ndatoa pabasa rangu. Dzikira kubasa. Saka tutenda image zisatatora ma speed boat saka muri kuvavimbisei pamuri kudzoka apa semunhu anenge anotora kiti adzoka akasimba, muri kuvavimbisa chii vasikuru? Ndiri kutochema kune avo vari kunyanya kunetseka vacho ivavo kuti ngavachiuya futi dzacho dzakuita sei dzakuchiuya. Aiwa, tinotenda sekuru. Saka tikusiyei mupinde parwendo. Musave mune zvakanaka. Asi ndatika mainiperekedza kama munosiya ndapa pana Zambezi wacho chaiyemo. Kunoko ndokutanga kake. Munosiya pa point yechapinda kuchiri dai mmozi chidzoka. Aiwa, regai tiende tese. Alongside Matumbo. Now Matumbo. Tulienda kwenye mtiti. Ana mano network. Tese tuliloji muchetu. Unamwenye zuzele Matumbo. Ndiwe kama Matumbo wedu. Makushota tu masule. Ndiwe wedu madrama. Muzukuru wangu yeye. Sekuru wangu chayo hakuna kunyepedzera. Apa tukaenda karatidziwa kumadzinde kumakoro kumhini kwa Zambezi. Kwakatangira dzinde. Saka tisa pakatete tukienda. Ada Matumbo ndo. Okusengezo. Ndo ngusengezo. Waiona mushe ndiani yangana shemushe. Ngapate matako ya nyoka. Aba takuchitopinda manje. Takutofamba. Titoenda kwanotange apa tumatuma yaZambezi kumavambo yaZambezi. Takuchitenda kuna Zambezi. Chikwanisa kufamba tiyamu.
Simuka manje. Simuka yakanaka. Yakanaka chose. Rwendo mema kusvika apa 3-4 hours ndikasvika kumhiri ndafunga masakatisa manje vakatete pamusha vakateta apa vakatete wenga yareba kugaritsa vanga vakagaritsa kadayo Eu vivo fora do país. Eu vou para minha casa, essa. tine watusumuka pano pachowe pano ndo panonzi pachowe ya pachowe samakomo akuita mwenera makomo aya ina mwena enogara nogara mopinda mvura kunozara muyo gara mazvineneze ya mwena omwe zinozororera mumuyo kwakanaka apa pamiri apa vantu vanogara mambozveradwa mabhuta anemisha ndomusha mambozveradwa ndopa mambozveradwa saka ndopa mambozveradwa kumanga kare ogadzira kare aiwa ari kati nguva yanga yareba sakuri saka pamunodzoka pamatambudziko hamuri kuda kunyanyonangana navo vanhu vari kutambira nematambudziko akaita sei hamuri kuti vazhinji vakadaro ngavauye munenge makasimba apa tingangoti tichizhinjisa asi kunyanyisisa kune ava vechidzimai vasangana vaita vazhinjise vari kunetseka padambudziko ravo rerwendo rwechikadzi vamwe zvechikadzi apa vamwe vari kufundikana kuti vachikwanisa kuenda vamwe vari kuramba vachitongoenda vasingakwanisa kumira saka ino ndo danho rimwe ranyanyisisa ndo zvanyanya kundibata kuti ndikwanise kupinda nekuti mishonga yemiti iyi kunoka haiwaniki mishonga itinayo tinoisiwa asi kunoka haitese kuzimbabwe haiwaniki saka takaenda netoda kumusha nokuti namba zhinji yevana tikuona vari kuramba vamwe vacho vakundikana kaita kumwedzi vachiri vana vadiki rwendo rwechikadzi vari kukundikana vari vana vadiki ndotokatarisa kutodza tsitsi saka tikwanise kutovavhure rwendo rwo rukwanise kuendeka ava vari kuramba achienda ngati rwendo tigadzire rumire tovaganhurira tovaverenga madhezi avo kuti aiwa wakuchifambasuwa wakuchifambasuwa neavo vada kushandura mbereko vakuramba achizvara vakomana gega vakuda kuti vachienda kwavanasikana mishonga aiwa takamisana vakawanda nevari kunetsanawo nevarume vavo vari kuti varume vari kuwanza vakunze vari kuwanza kunze zvivavakirawo misha ive misha inooneka itsika memisha iyi zvese zvizvo takavimbisa kwazo totondozvitora ko vari kuti isusu tane makore tiri muwanano asi mbereko chaiyo ndo iri kutoramba aiwa avo vanonoka vasvika zvavo mishonga yembereko tagara titori nayo zvisizvo kunzi kumusha kuti unowedzera zvedu bati tagara tichitori nayo kunokaisi hayo yakawandisa isadapera tagara tiinayo pazimbabwe kune vamwe sekuru vanoti isusu tiri matambudziko akaita ana gomarara zvichienda zvakadaro nezvimwe zvirwere izvo zvakakura-kura mune kwanisa here kuvabatsira futi tinokwanisa gomarara tikurapa gomarara hando vazhinji vachikwanisa kurapa vachitofona vachitenda muche ndo makensa kensa tikurapa apa ndo pakasvikira masena bhazi ramasena iro akasvikira masena vanobva mutarara tanga toda kupinda munomugombe muno akasvikira masena
anangoma tinala sikura ande imusha munokuona kwete zvokungonzwa tinokona unoziva kumba kuna makuru ari pamuya pa kuita kumpando kumuzi kufuwa changu ndivinifuwa kumuzi zinatsoka kumusha ipapo takadarodadaro masena noyakasvika masena masena ndokwawo mona mvura yakazara mune mitsetse mvura yakazara ndomainosvikawo mitsetse ukuoneka o apa yatokwira so saka kudzika kwese kudzika kwese kwakuonawo kudzika kwese asi tatodzika nematikiti sakanyanyisa apa ukaona malainzi aya saka yadzika yadzika sei sase vomotokana yakazara ine ichisvika mune malainza kana yazara inosvika palaini kana kudarika futi topfuura futi topfuura futi saka kuti ati yadzika zvakanyanyisisa yadzika zvakanyanyisa saka munono zvangooma kwese ndakaoma kwese saka pamanje ndopatopinda magoti ese apotoende kunobata zambezi neapa wafane pakuenda kumwezaa apa tatokuenda apo takere kuzambezi straight takusiya matume takusiya matume ipapa pamupata pakupata panopinda magoti ese apa ese anopinda ipapa zvinotengeswa zvese zvese zvinotengesewa putash nonte Alright. Tienda zvedu paZambia. saka isu takusiyirwa panapa musara zvakanaka tokuona ita dzoka atenda sa timu rese muri mhorese takutodzikwa panapa tatenda komatakufikira For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.